Mukaona Mwari paanozvintroduce that I'm the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, which means ari kuti ndine vanhu vandinorilata nawo on the ground. So there are times ekuti iwo haufariri Abraham, but Mwari wacho kana atofarira Abraham hauna choice, because kunamata kuda zvinodiwa naMwari kwete kuda zvaunoda. So there are times ekuti pamwe pacho zvinotirwadze hazvo kuti Mwari vanogona kuda munhu watisingade, but nokuti Mwari vamuda saka chinotonzi kunamata kuda zvinodiwa naMwari. So the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Uchivatarisa vanhu ivava vanhu vaitofamba panyika, vanhu vane flesh, vanhu vaita maera nemamistakes akawanda muupenyu. But kana Mwari vasarudza munhu vane zvikonzero sometimes zvatisingagone kunzwisisa nekuda kwenyasha dzavakaisa pamunhu wavo. But I want to read the scripture inogona kuti guide that John chapter 9. Chaverenga a very short text, John chapter 9 from verse 6. Then he spit on the ground and made mud with saliva and spread the mud over the blind man's eyes. He told him, go and wash in the pool of Siloam. Siloam means sent. So the man went and washed and came back seeing. Munhu akaberekwa riri bofu ndokubva asangana naJesu anoporesa mapofu. But on this incident, Jesu haana kutaura a word, but an action yakaita, wakapfira mate pasi, wakakanya ivhu akaisa kumeso kwake, akamuti enda unogeza kurwizi Siloam. Pandaverenga Bible rangu radudzira kuti Siloam zvinoreva kuti kutumwa kana kuti to be sent. In other words, Jesu ari kuti ndasangana newe, ndine zvandaita pauri, but already ndine wandakatuma concerning your blindness. I know vazhinji vanoti aiwa inina Mwari wangu chete, handina kana basa nemunhu nekuzodii. But the truth of the matter is, pane vanhu vanenge vakapiwa nyasha. Kune zvinhu zvatiri kutsvaka kuti Mwari vatiitire ka zvisiri kuzoitwa kubva kudenga, but zvakaitwa nedenga zviri already panyika zvatinofanira kurileta nazvo kuti zvitiitire zvakanaka. Samuchiona Mwari pavanoti it is not good for a man to be alone. Zvairehwa Adamu, zvairehwa inini, zvairehwa iwewe, kureva kuti to be lonely usina vanhu vanosapota vision, vanosapota destiny yako, vanomira newe, vanoita zvinhu muupenyu. Hakuna zvimwe zvinhu muupenyu wagone kuzviachieva because you lack people in your life. Munhu ari so valuable to an extent yekuti Mwari vafunga kuponesa nyika. God became man, John 1:1. The word of God became flesh and dwelt among us. Ndi Jesu akauya panyika, he was the word. Kureva kuti Mwari vafunga kuponesa munhu, vakabva vatovawo munhu wacho, ende vachida kutiponesa vakatarisa panyika, vakashanda naVirgin Mary, Mandara Maria. Zvoreva kuti pamwe pacho Mwari vanotoshanda nemunhu as an answer kulife yemunhu. Saka dzimwe nguva vanhu vanoti aiwa yekunamata unogona kuzvinamatira uri pako wega. Aiwa uri pako wega unamate, uri pako wega unoita munamato. Kunamata kuita ende kuita unoita musociety. Kana Bible richiti ipa haisi nyaya yekuzvipa, unenge wakutopawo. Kana ichiti vane moyo murefu hauzviitire wewe, unenge wakuitira vamwe. Saka kunamata kunoinvolve vanhu. Munamato is chinhu chiri personal. Saka vazhinji vanoti inini handina basa nemunhu ndozvinamatira ndega, kutadza kutsanangura havo shona. Havanamate vega, vanoita munamato vega, nokuti kunamata kunoincluda vanhu. Mwari vanoti haugoni kuda munhu kana haugoni kuda Mwari kana wakavenga munhu, which means Mwari vanoda kudiwa through men, through what you do to others in life. Saka munhu haazviite kuti anamate ega, munhu anoita munamato ega, but kunamata you involve people. Saka panapa Jesu aporesa murume bofu, but murume uyu aporeswa in an indirect way. Atumwa audzwa kunzi enda unogeza kurwizi Siloam. Nzizi dzakawanda, ende murume uyu aiswa mavhu kumeso, aigona kutsvaga mvura iri close kana kushedzera vanhu kuti ndipewo pane ndiradzewo pane tepi yemvura, ndipewo mvura mudishi. But Jesu wakamenshena the river by the name, which means haisi yese mvura yaipedza blindness yemurume uyu. Meaning tine vanhu vakatumwa naMwari in different areas. Vamwe vakatumwa concerning marriages, vamwe vakatumwa concerning salvation, Evangelist, vamwe vakatumwa in different areas. Vamwe they are ministers of healing, vane grace dzekuporesa vanhu. Saka uchaona kuti nyaya yako ukasaziva akatumirwa maissues ako, life yako inogona kusashanduka. Yet panyika pane vanhu vakatumwa naMwari uye Mwari wacho ariko. Kana vanhu vachiti Jesus is my last bus stop, it's half truth. Nokuda kwakuti complete truth pana John 9 apa iri kuti Jesu aona bofu akariudza kwekuenda. Kuda Jesu akarifeya munhu iye ari Jesu wamasimba ose. Meaning Mwari vakadelegata dzimwe nyasha dzawo dzekuti vakadzidurura muvanhu zvokuti ukasaenda kuna Siloam, this river is a shadow picture yemunhu akatumwa, nokuti Siloam zvinoreva kuti kutumwa. Kuda kuti kune vanhu vakatumirwa nyaya dzako. Saka challenge iripo ndeyekuti vanhu vanoita mistakes, vanhu vanosangana nezvinhu zvakawanda muupenyu nokuti vanhu. Saka at the end ndozvinoita kuti vanhu vatayo ndozvinamatira handina basa nemunhu, vanhu vacho matsotsi vakazodii. Mapurisa kana ukabirwa nemupurisa nhasi, government haivhari chipurisa kuti chipurisa hachishande because mapurisa abira vanhu. Mupurisa abira vanhu ndiye anodzingwa basa.
so which means the system iri valid ku government yekuti tive police force nekuda kwekuti zvine zvainoshandira zvakanaka despite kuti mupurisa ava corrupt. So in the things of the kingdom of God tine vaprofita tine vavhangeri but nekuda kwekuti vanhu vane nyaya dzavo. But chinzwa manje character yemunhu negift yemunhu zvinhu two zviri separate. Saka makaona kuti Mark chapter 16 verse 7 Jesu anotaura nemukadzi kuguwa kuti enda munotaurira vadzidzi vangu tinosangana Galirea uye naPeter. Peter was one of the disciples. Haifanirwa kuti tell my disciples tosangana kuGalirea ozoti including Peter kana kuti and Peter. Why? Nekuda kwekuti kana Peter ari part of the disciples haifanirwa ngoti taurira vadzidzi vangu tisangane Galirea, but say Jesu ari kuti and Peter. Say ari kuti uye naPeter. Anoziva kuti Peter akandiramba katatu. Record yakatotenderera masekos enyika ekuti Peter asi very strong akaramba ishe katatu. Saka dzimwe nguva Jesu unotonzisa kuti saka pamwe Peter avachamuda, avachamutrusta, vakumutora sedera semunhu akanotya. Saka maybe akatodzingwa chechi akabviswa musystem. Saka paari kuti including Peter ari kuti imi mune maeras enyu sevanhu, but ini saMwari ndine moyo murefu uye vanhu vangu ndinovada nezvikonzero zvamunogona kutadza kunzwisisa kuti Mwari vanodirei munhu uyu. So including Peter kana kuti and Peter, that is statement yekuti Peter ane era yaakaita but is still part of the team, is still Mwari vachiri kumuda kwaari kusangana nevamwe na Kristu anofanira kunge aripo. So nhau yekunamata ino include vanhu. Mwari unoshanda nevanhu, Mwari unotuma vanhu. Mukaona Jesu auya panyika chakaita kuti azoti mweya washe uri pamusoro pangu angaenda kunobhabhatidzwa naJohani. Johani munhu akaberekwa naElizabeth naZakaria, but Johani anoti kana abhabhatidza Jesu denga rinovhurika, mweya mutsvene ouya pamusoro paJesu. So there are people in life who stand as an answer to open heaven concerning your life. Kune vanhu muupenyu hwako vakaiswa naMwari for some things to open in your life. You need to interact or to associate with such people. Ungangodaro uchiti aiwa John wacho akazodai. Vanhu vane nyaya nokuti vanhu, asina nyaya ndiMwari. So kana Mwari achishanda nevanhu uye vanhu vaine nyaya dzavo. Moses chikamutadzisa kupinda Kenani akanzi taura nedombo paMeribha vanhu vanwe mvura. First time akarova dombo vanhu vakanwa mvura. Second time Mwari ndokubva vachinja formula vakati taura nedombo iye ndokurova mvura ndokubva yabuda. Yet mistake error. Sei mvura ichibuda iri error iri mistake. Moses is anointed by God, number one. Number two, Mwari vane rudo nenyasha neupenyu vanhu vane nyota vakawanda mamillions emaIsrael. So there are times yekuti things will happen kwete nekuda kwepoor character kana kusateerera kwemunhu, but nekuti is a vessel being used by God for the sake of others. Saka chinoitika ndechekuti vanhu vanotadza kunzwisisa. Munoziva David ari kumakwai akarwa neshumba akarwa nebere. Shumba yanga isingainge David, shumba yanga isingainge mapere anga isingainge David, ainga makwai. Saka David aishanda as defense kumakwai. Saka uchaona kuti kazhinji panoita hondo pachiatakwa a man of God, a woman of God, hapasi kuatakwa munhu wacho, paroda kuatakwa those who are supposed to receive the grace of the blessing in that man. Saka uchaona kuti uchaudzwa kuipa kwemunhu wotadza kunzwisisa kuti koreti kana ataurwa kunzi itsotsi akazodii haasiri yeSilomu here, nokuti river Silomu haingoporesa mapofu ese. Pane ari designed kuti akaenda ikoko anonopora. Pakaenda munhu akaremara gumba anodzoka akaremara, but anogona kufambisa vhangeri kuti rwizi haruna power haruna nyasha, yet riri designed kudhila neupofu hwemumwe munhu. Saka pane ropafadzo yako usabviswe nevanhu nekuda kuti vanotaura zvakaipa pamusoro pemunhu. Chokwadi ndechekuti Mwari unoshanda nevanhu. Ukaenda kubhengi wochida mazimari akawanda, bank teller zvichida ndotambira mari shoma kudarika mari yauri kuti akupe, but unotrusta kuti ari kundipa iri within the banking system, haasi kundipa iri musalary kana mupocket make. So the things yekuti Mwari unogona kushanda neni at my level yekuti ukanditarisa I'm lesser in many things muupenyu hwako, but nekuda kwekuti I'm in the system of the heavens, I carry the grace yekuti sawa chona kuti unogona kutonamatirwa nemunhu asina imba ukava nemba, but kunogona kuyadzidziso yekuti aiwa kana patsa asina chakati, how can you believe asina marriage anokunamatira aisei kuroma mafata ariko ana vakadzi iri kuroma but vanoparidzirwa nafata asina mukadzi. So there are things yekuti kungojaja kwevanhu kuri on the ground, but the truth of the matter chinonzi grace kana kuti anointing chakaiswa pana Abraham atoenda kuEgypt maita nzara nzvimbo yaanga ari, akanamatira mambo nemukadzi wake, zvanzi vakagona kuva nevana. Yet by that time Abraham akaenda kuEgypt anga asati ane mwana, anga achine challenge naSara mumarriage yake. So there are times yekuti Mwari unogona kukushandisa as a tool, as a vessel, but vanhu vakashayiwa maonero emweya
Elisha paakaenda kumukadzi weZarepati achinoti bika ndidye flour haiperi, munoziva here kuti anga abva kucherito brook pachitubu changa chapwa mvura zvake zvatooma as a prophet, mvura hapasisina chitubu chapwa, but ane assignment yekunoudza mumwe kuti zvako zvinowanda. So there are times yekuti zvinhu zviri spiritual zvinotoda spiritual understanding, because ukazvianalyza naturally unogona kujaja ukatoshayiwa ropafadzo, ukashayiwa